Ndiwo munhu wandikutoda, ndiwo munhu wandaitoda iwo. Zvekuti zvese zvauya nazvo izvi ndikazvifunga futi kairi katatu ndinozvitsinyewo risatani. Sabhuku anoita mwoyo wakadaro. Motora futi mombe dzacho mogowana. Mombe dzembafa dzacho dzakaenda uko. Kana ndiri mbafa. Chitaurira mwoyo zvakanaka. Ndisida zvokutaura newe. Ndisi handina anokama newe. Ndiwo munhu wandikutoda. Taurira zvakanaka mwoyo. Mwoyo. Ngaasade kutamba nepfungwa dzenyu. Mungati shamunga ndiuraye. Ngaataurewo. Ndakasvika paawe wakasvika wakanisunga. Pandati sabhuku zvamauya zvanaka. Bva ndiita sei? Chitsanangura kuti wakabva wandiita sei? Hausuda kutaura? Taurisa iwe. Usada kaunyepera kuita tsitsi dzinane basa. Iwo handitorina handisitomboda kana ani newo. Taurisa. Get away man. Ndozvauinga panapa unganidza unoda. Apa unenge uchinonoka nezuva nakudza kuti tinai mombe dzangu nekurumidza. Unenge uchiita zvako manje uchadzokera nadzo mombe idzodzo dzokaita zvokutamba. Hapana anonditaura ndokwanisa ngoti vanhu wese handekumba. Wozodzoka nadzo uone kuti muchisvika pari kufaunonga nokajaidzwa stereki. Risatani munhu handitodi ukuona ba. Ndina kana kukama newe ndiwo munhu wandikutoda nhasi. Taura zvakanaka. Fuck off man. Ndozvanga unoda kugadzikira usabhuku wakaita sei usabhuku anoroya zvakadaro. Shit man. Ndisumbu handi Ongo muri yeZimbabwe pari zvino tiri kutenderera kanaro village rine vanhu vari kunzi ndivo vakaponda Tencent yezvezvitananga paGandhi. Sabhuku muchiri kutondera here hanzi Gandhi akaita sei? Gandhi akatoripa zviya handiti? Akapedza zvake. Aha, akazvipedza uyu. Hanzi akaita sei Gandhi? Ndini Modiwa, Sabhuku Modiwa. Gandhi ari kunzi Gandhi ndiye akasvika akatanga kurova Tencent. Akamurova kusvikira Tencent arwadziwe. Ruzhinji rungoti tiri kupomedzerwa. Hamuoni kuti Gandhi acharamba futi achiti ndakapomedzerwa? Izvo zviri kusvika kutaurika naGandhi kuti ndakapomedzerwa. Because vese varongotaura kuti ndakapomedzerwa. Aha. Naizvozvo kamuri yeZimbabwe tiri kukupai chirongwa ichi zvizere muchinzwa zvakanyasoitika paground. Iye zvinoisvika sekutaura kwataita tasvika pamusha pavaGandhi. Ndo musha watiri kuti patya tinzwe kuti vari kutiwo kudini nenhau yedu pakaburi kuona vamwe vari kutorwa fodya vamwe vari pabasa refodya. Regai tinzwe kuti pano vanenge vachitiwo kudini nenhau iyoyi. Musakanganwe kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media, taking you to another level. Ndikutumire munga komana ndikutumire munga jamalala ndikutumire munga komana tembo ya bayo jamalala ndikutumire munga ndikutumire munga jamalala ndikutumire munga komana ndo ya bayo jamalala ndikutumire munga komana ndikutumire munga jamalala ndikutumire munga komana save ya bayo jamalala ndikutumire munga komana ndikutumire munga jamalala ndikutumire munga komana soko ya bayo jamalala ndikutumire munga komana ndikutumire munga jamalala ndikutumire munga komana mboga ya bayo jamalala ndikutumire munga komana ndikutumire munga jamalala ndikutumire munga komana nguru wa bayo jamalala ndikutumire munga mama matumwenda uzingara jamalala ndikutumire munga jamalala ndikutumire munga jamalala ndikutumire munga azvinanga murabajira azvinanga murabajira azvinanga murabajira jamalala ndikutumire munga komana ndikutumire munga jamalala ndikutumire munga jamalala ndikutumire munga komana ndikutumire munga jamalala ndikutumire munga jamalala ndikutumire munga komana ndikutumire munga jamalala ndikutumire munga jamalala ndikutumire tinokukwazisai mhuri yeZimbabwe nhasi rarimwe zuva tasvika kapa vaGandhi munotondera vaGandhi vachiti Tencent murume tada kuti tinyasonzwa kuti pari zvino zvavainzwa rusangana nazvo chaive chokwadi here vaisangana nazvo uyezve kana vaisangana nazvo zvichiri kuitika here kana kuti zvakapera. Rangu zita ndiRodzi Andrew Neshamba senguva dzeseka musakanga
musanganwi kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media taking you to another level. Nesi pakateerera ine ndinoitwa Isaac Gandhi. Right, vaGandhi tadzoka. Tinoziva paya mhaka anoripa mhosva yenyu mukapedza. Takuda kukudzosai kumashure, mainzi mune zvamaisangana nazvo. Muchiri kusangana nazvo here? Chokwadi mukoma ina handina kana chendiri kusangana nacho. Hapana kana chendiri kuona, kana chandaisangana nacho hapana, asi munhu bedza anga ari pakumanikidzika. Ndaingoiti ndabadzi kuti zvinhu zvipfuure pendiri. Kwachipiya makachovhiwa here? Wai makafunga kuti mudai vakauya here kuti iwe tiri kuda kuti utiripe nekuti vakauya here kumba kwenyu? Murume uyu murume iyo makauraya. pamusoro imamwe nevakateerera vese pasikurukota. Murume uyu wongu tingagona kushandisawo mvura dzeminamatu kana kushandisawo vanovharavhara, asi anga akanyarara hake, asi ane simba. Taura chokwadi, mumhuri yekwedu mamusina kumira zvakanaka. Hazvingaoneki zvazvo, asi kuti vana vedu, hanzvadzi dzangu after 2 days makomplaini ega kuti zvinhu havasi kurara zvakanaka. Vaione vanoti vanodzipwa, vanoti vanenge vainaye murume uyu vachivhiringidzwa. Murume ukaenda kune uyu mumwe hanzvadzi unonzi vanofona nhasi, ukaenda kune uyu anofona nhasi. Kuno kundasanganisa ndina namai vari pano. Zviro kwazvo pamwe pacho vakunga vakutondidzura kuti varamba vachinditaura kuti kwadai. Hapana kana dambudziko rindiri kusangana naro. Asi pfungwa yekudzimbikana kuti pfuma yakaenda iripo zvakanyanyisa. Mombe dzakatirwadza, mombe dzakaenda dzakatorwadza, tongoti mombe dzakangoerera hadzo nerwizi dzakaenda, pasina kana dambudziko rindinaro ndikusangana naro. Kwemimi kana pasina chamaisangana nacho, chii chakakupai kuzobvisa pfuma yakakura kudaro? Nyaya yakaita ndeyekuti isusu takanga tiri kuda kuti tikwanise kungoyananawo nevanhu vatakanga takatadzirana navo. Saka ndakatiri kuti isusu kana vachigonawo pamwe vaigona kutaurawo muri paungaonana, asi nekushungurudzika takangoita zvavaida zvose. Apa ndimi vamwe vanhu vakaenda kunozvipira kaikoko kuti toda hongu. Saka sei makangotanga kuenda? Toona kune vazhinji vasati vatoenda, vamwe vari kuti isu hatina dzatakapara, isu hapana chikonzero chekuenda ikoko. Imi makaenda sei? Zvichireva kuti maitenda kakuti hongu problem yanga yaitika asi maida kuyanana navo. Problem taitenda kuti hongu problem yakanga tasangana nayo, kunge tatabata murume uyu Tennyson aine mombe, taitati zvezva zvapfuura gati chinoyananawo nevanhu vaya takambe takasungwa tichinoyanana nevanhu vacho hama dzaTennyson idzodzo. Saka takaenda ikoko. Right, mhuri yenyu hayo pari zvino bo? Mhuri yakagara zvakanaka. Tisu taitoenda kunoti titaurana navo, takatoenda kakawanda tichiti tiite zvekutaurana tiwirirane, tinongogara zvakanaka. Panhau iyi tichiongorora vamwe vatambotaura navo, vamwe varingodzi uyu aingoripo savanyawo, havanawo kurova asi vari kunzi varipe. Munotoziva kuti havana kurova? Ini semunhu akadeedzwa, handina kuona achirova, ndotaura chokwadi. Ini ndakasvika kuzotodeedzwawo chiitiko chatoitika ndiri kubva kwandaibva kwasviba. Saka kuzoziva vanhu vakazorova handina kunyatsa kuona vakarova. Ichi changu kuzongonzi sabu kutorai munhu mudi ndozvaitika ndikandaenda kumapurisa. Saka munhu anga atongokuvara kuziva kuti yanga aripo yanga arova. Vamwe takazotoonanawo kuti uri munyaya uyu, uri munyaya tasungwa tose. Asi
ndambonzwa imwe mhuri yataenda kumba kwavo vachitaura kuti isusu takabvisa hedu mombe asi hatina zvatakaita, tinovimba ramangwana mombe idzi dzichadzoka chete, hadzirove. Imi munotiwo kudii? Ini nangu handichinini zvakawanda, ndakangozvipira kuti kugona chiri kungochipedza kutauridzana nevanhu zvakawanda zvinonetsa. Asi zvinhu zvanga zviripo zveshota tiri pakushungurudzika. Kana mombe dzainzi anga ainadzo 7, dzadziri 7 dzaive 5 mombe idzodzo. Vanhu vacho vakabira mombe munhu vatoripo yokuti tikabva panapa tikaendapo panonobatwa umbo hwokuti shuwa ndo varidzi vane mombe dzakabiwa. Saka ipapapo zvokuti tinzi takanga titi anga mombe dzakawanda kudai kwaiangwa kungoitwa kukushungurudzika kwekwewa. Hapana zvinhu zvakanyanyisa kuti kana mapepa anga asina kana chinonzi bepa chandakaona ichi takanzobepa rakanaka nevamwe vanga bata vacho handakuzviona. Saka vese vanhu vatotaura navo vari kutaura kuti Tencent kunga aba mombe akanga adziba zvechokwadi. Saka toti Tencent aive mbavha mukurarama kwake. Ndo manzwire etinoita isu. Kutora ndo chokwadi kuti vanhu vari ndonasi kuti kutopembedza shavi kuti rambe rakatokurira mukati medzinza rawo kuti rambe richienda mberi. Nekuti hapana kana chidiki chinoratidza kuti anga aina munhu aitwa kutozobatwa kuti ainzi anga atotiza, takazoterawo kwainzi anga aenda kwacho kwanobatirwa nevakatanga kumubata. Ari kutotiza kuenda atosiya mombe dzinova dzine varidzi. Saka kupembedza shavi kune kuchiitwa kwekweku hazvina kunyatsa kunakidza kwetiriba. Zvinorwadza zvakanyanya kuti kanawo vanoteera nevanoona vachiona kuti vanhu tiri kuripira mbavha iri ichikurudzirwa kunzi irambe ichiita zvairi kuita izvozvo. Zvakaoma. Kureva kuti mbavha dzedzi dzakutongomira kuti tikatokubata tikatorwa tinotoramba chiramisa mhuri dzedu netsika yavo yavanenge vachingoita iyoyo. Ameno, mashoko amungade kusiyira mhuri yeZimbabwe? Wangu ini ndinoda kusiya mashoko ekuti zvinorwadza, kana tikaona munhu aine chaita mukati mekurarama ngatisamuuraya kana kudi kana kurova. Tofanira kuziva kuti kumapurisa kwakakodzera, asi kurova tisarove. Nekuti tinogona kurova mumwe munhu anga aine utenda hwake kana kurova mumwe munhu anga aine urema hwaanga ainawo. Dzimari tozongopinda matambudziko akaita seiwaya. Kana munhu anga aine shai rake raanga ainaro roramba richipembedzwa richienda mberi. Saka tiringoti kune mhuri yose yakateera yeZimbabwe neyose anoda kunzwa ngatisarova munhu, ngatisashungurudzika. Mbavha dziriko regai dzibatwe nevakabata nevaridzi vadzo. Nokuti unopedza zvepamaoko nekuda kwemunhu ane shai rake riramba chikutoenda mberi. Ndasizwa rutaura nacho kuti Tencent haachisipo. Mainzi mami nemushonga momwe mamuinawo here? Ini handiiti zvemushonga, ini handiiti, ndinoenda kuchechi, ndonamata chechi yeZion. Zion ndonamata haina kana chimwe chinotendera kuita. Handiiti zvemushonga ini. Saka zvizhinji tese zvaitaura inhema. Zvese ini zvaitaura zvokundinyepera kana zvokuti ndinonzi mombe yandaisa mhepo, handina kana chendinoita mombe dzangu dzekutotenga tichitenga kuti tichidziendesa. Saka kwaiya kundinyepera kuti ndine mushonga. Dai ndakada ndisimuke ndaingobvisa hembe dzaisaraipo vayosecha vakaona handina kana chendinge ndinacho ini. Imi ndimakataura kuti Tencent murume, chikonzero chii? Papa unenge waona kuti panapa kuti kutongopembedza munhu kuti zvipfuure kuuri. Taida kuti titaura achitimanikidza, ida kuti achitimanikidza. Saka takazotaura kuti tione kuti tingamuita sei kufuka kuti bodza afaranuke. Aiwa, ndinotenda. Kana painzi pacho akapondwa akafira paana kufira ipapo kune mapepa ari kumapurisa anotaura kuti akasvika akaisa statement dzake iye pachake tikamusiya ariko. Akasarozofa zvake. Sabo kumondiwa Julia Edmund Matembedza. Pamusha wechinamba 4 kubva kutanga kwataita kumapasi 8 tiri munzvimbo ine Romsiri. Pano paGandhi vachitsinhira sekubvunzwa kwavari kuitwa nemutori wenhau maitikiro akaitika pachikamu chekufa kwaTencent. Asi chandanyanya kubata panapa kana kuti chandanyanya kugutsikana pakutaura kwavo, vane dzidziso pamusoro pekurarama kuti munhu haafanirwi kunge achiurayiwa sekufa kwakaita Tencent. Chero kudai Tencent akanga aine mombe dzaakanga atora dzisiri dzekutenga kana dzisiri dziri pamurawo, chokwadi chavo chiri kududzira sekutanga kwatangoita kuti mombe dzakanga dziri dzekwaMujoma mombe dzatobiwa.
asi ivo vari kuti nepfungwa yavo izere nekukwanira vati isu zvandakatobvisa ndichiendesa takangoitira kuti zvinake kana kunatsa mumhuri yangu pasaite chimwe chinhu chichazobatapo kana kuti chichazonzvenzvera pamusoro pekufa kwaTennyson. Asi chokwadi chavo chichidudzira kuti Tennyson mombe dzakava dzatobiwa sekutaura kwavaita vachitaura pamberi pemhuri yeZimbabwe. Pamusoro pemhuri yeZimbabwe, ini ndini Edmund Matembedza, ndiri pamusha paTembo paGandhi. Tauya kuzonzwisisa kuti pane zvavakaripa kwachifuya miti pane here zvimwe zvichiri kunetsa, asi taona kuti hapana chavakanga vachimbosangana nacho sekutaurwa kwazvaiitwa. Saka ndiri kuti kumhuri yeZimbabwe munhu haaurayiwi sekutaura kwaita vaGandhi. Bheta kuti kana munhu akaita mhosva endesai munhu kumutemo, munozongoripa nedzimwe mhosva dzemusina kumbopara mangosundidzira danda rakaora kare. Izvi ndiri kuzvitaurira pakuti tafamba makawanda, vazhinji vari kuchema vasina kutomboisa muoko wavo pana Tennyson, asi vakatarisirwa kunzi vabvise mombe dzinokwana kuma30. Zvinova zviri kuvarwadza, kana neni zvakutondibata-batawo kuti vanhu vangu vari kubirwa because havana kutomborova Tennyson. Tennyson munhu anga atori mbavha chaiyo pamanzwire endiri kutozviita. Saka mbavha dzakutobhadharwa, dzakutowana pfuma yakawandisa muwanhu, ari kubira wanhu, ende mombe dzawedzera futi. Izvi zvaroti gore rapera kuna vasati vabhadhara dzatowedzera. Saka zvinhu zviri kutotinetsa izvozvo. Ndo mashoko angu andingangosiyira kumhuri yeZimbabwe kuti onai nyaya iyo hamene muonawo sei. Hongu vaGandhi vangataurawo kuti hapana zvavaisangana nazvo, asi tisati tabva pane uno musha vabva vati aiwaka regedza tikuratidze mufaro watinawo mushure mekunge zvinhu zvakaomarara kudai zvisisipo. Mavanzwa zvavataura pakaipa Tennyson. Chifuwa miti. Ndo nhau yatiri kumhanya nayo. Kuti nyasonzwisisa kuti zviri kufamba sei. Ichokwadi here chekuti ngozi yaTennyson yaitsviriridza semataurwa azvaita. Isu hatidi kungopembera nongoti Tennyson this, Tennyson that. Toda kunyatsopinda muvanhu vacho tichinzwa kuti vari kuti kudini. Ndo nhau yamanzwa muzuva ranhasi. Regai tiendere mberi nechirongwa panhasi togumira pano, asi tiri kukuunzirai vamwe vari munhau iyoyi yaTennyson. Andrew Neshamba ndiro zita rangu kana mafunga kunge muchindidana, asi musakanganwika kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media taking you to another level. Ngetsakadai bude zvikwezvirongwa. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Ini ndokuenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga. Iwe makiwe mkaranga.